Simba aribu. Wakati mwana. Aribu. Anaraje. Gambo yetu sambilwa. Basikana amo kuba chete. Gambo yetu sambilwa. Kuba chete. Ora, sana muzabaraja. Kawe Simba asiwe ni sambilwa. Ipapo. Maji yetu wani. Amen. Tutakabasa.
Amajarube. Kabaru binasi. Wakaenda kotora baba wakumba. Wana twabona umkomo. Ne hanzazi yao. Ne hanzazi yao. Arina kuipa mpwiri ndandikudaka panda kumutengera hembe dzakanaka. Hembe dzapa dzagadzirwa ndika. Obva apfeka obva abvisa idzi dzaifamba nadzo. Kana utenga dzakadzogadzirwa. Dzagadzirwa upfeka hembe idzodzo. Wamanza. Kwete idzi dzakatora achimbeya nadzo. Andi zonai. Magrazaru. Visa $100 zotenga hembe shop. Wewe eje ngomana. Ari viu. Bade vangu mashiro kwangu. Chimbidza apa ngatibveya apa tambotaura tikati munhu wese ngauye kuno please ngatingoti kuudzwa nekuteerera ade ngatifambe chiuye kuzuva kunoko Esi Simba. Wamuka sei? Wamuka po. Amai, zvine chenje pamwe kuti muende kumwe. Mwana wangu kubva pandakatanga kusvika pano zvatone shanduka hombe. Aiwa musanyepa amai. Bozi ozapa mutana mukunzwekana nyika yese. Sedambudziko renyika makachema nyika yese chinzwa. Apa nyika yese akatoteerera kuti iri kunzwa kuti zvaapapi. Kubva musi wandakasvika pano paSekuru Tasvu. Mwana wangu taitambudzika zvakanyanya. Kutambudzika. Kwete zvekunyepera tichiendeswa kungochi kuti chidi hapana chakachinja. Mwana wangu aigwesha senyoka. Achisungwa makumbo nenyoka. Asi kubva musi watakasvika pano wakagumisira kusungwa nenyoka makumbo. Tadarika marondera. Kubva patakasvika pano tichitorwa paroadport pana 4th na mukoma Robert tapfuma neyo achiya nesu pano. Tichisvika pano mwana akatanga kubatsirwa Sekuru Tasvu asati wapo. Mwana wangu zvakatanga kuchinja kubva ipapo akugona kutofamba. Haana chaigona mwana wangu aitapo. Yozvi akutodya anga asingadyi. Mwana wangu akudya. Akutoendawo kutoilet. Simba kunyepa uri kuchere. Tasvu! Tasvu! Apo uri kunzwa kuda chii? Aiwa usati chera. Uri kunzwa kuda chii chiri pamwe pako? Chikere pisa. Inoita. Magraza atobuda. Mutengera tikati chiko. Tingati 5 kune 2 slides 5 slides kune 10 slides andini. Tinomutengera 10 slides. Yekuti anoswera achidya. Andika. Shop.
dai munoona zvazvinoita vazukuru vangu kurapana kuti gakawa uye akuti godo nai unoona unonokera kuti hauna zvari kutitirapa kana kuti isusu takutomupinda koko yani zvakaipa asane vanhu vambera vana vaita sei mukatasakana mumativi nomumafonu anonzani ko DJ weyomaitana ye nezuro aiwa aripo akafunana nemurume wenyu baba Tabsi na T1 na T1 T1 aitibatsira kuti takura mwana asingafa ari kupitina wani ariko kwamtare ari kwamtare ndi DJ T1 ariko kwamtare ndakatomuona unezona achitotaurwa naye akatana baba akandisikazoda vanhu atori panapa vatiri munhu wataura naye aruko ndanozviona kamafoni vakomana we but zvinokudzwa hakusi kuti kuda kwangu aniti hakusi kuzvipembedza kwangu but chiri pandino chinosakisa kuti zviite sei zviite tine mumwe ari pano tatekuru yoenda visa yako uye kwese kwata wanosaitauranes waiti famba ari kupi tenderera wekuno chichimoita vachikutaura avachitenderera emirai papo tinoya vachikuda kutaura ungavavamira taura hama dzangu vanhu kuzoisa nyaya yekuredhiyo kutsvaga rubatsiro vanhu wese waindibatsira kuti endai kwasekuru Tasvu asi dambudziko randainga ndinaro ndakanga ndisina kana pekutangira kuti tigone kusvika kuno kuti tigone kusvika kuno kuna sekuru Tasvu mwana wangu abatsirwe ndaibatsirwa nevanhu vako mwari kunze kwenyika wandisingazina nhasi kuti ndisvike pano handizivi kuti chii chakaitika ndaingonzi mari yebhaziyo kusvika tisvike pano tizive kuti zvii zviri kuitika pano hatina kana chedu tinotenda ruzhinji rweZimbabwe ndasvika pana sekuru Tasvu kuti mhuri yangu isunungurwe enda yenyu zvakanaka mudai iwe uyu ndokuyande tsumu pano ero yakati makirasika aiwa uya kuno muzukuru wangu timorazani geze gate rerisunungure rombe zvitauriki mhuri yako ndiri kupiwa indinobva kubhikita masvingo panapa unani tine mhuri itori pano bva mudzimai hama Simba unotiwo naSekuru akutengera hembe hanzi vadzida kudzigadzira kuti uwane kurapika mune mashoko ako auda kutenda kuna Sekuru kubva padambudziko rangonaro zvinoda kutaura une kutenda zvinoda kutenda ngezvekuti padambudziko rangu rese zviri kuchinja kubva pane zvandaiva zvandichinjira because kana noizi chaiyo kudai munzeve dzangu ndandisingaidi ndaitongokarika ndatogarwa neumwe mweya ndandatogarwa nawo kana patoni matombo kana paine chii ndakutotema vanhu kana ndakutanga kutorova vanhu but ndozvitenda because zvose ndizvo zvapera handiti zvongoda kudzawo nyika yeZimbabwe pamusoro pekubatsirwa kwaita kana pamusoro paSekuru Tasvu nyika yeZimbabwe ndoudza kuti ndinotenda kuti ndiri kubatsirwa ende zvangu zviri kuita handiti anondibatsira zvikuru right saka hembe dzako ndoidzodzi gasekuru dende vauye vakubatsire kudzipfeka nekudzichinja handiti ndinozvitenda zvikuroita basa aiwa hapana chakaipa muzukuru waSekuru Tasvu